muchiona tichita basa iri chekutanga atisi kuita tiri pa under contract yepamuthandizi wekuti pamwe tiri kupota tichinofonera mari kupera kumwedzi azvisirizvo. Saka vachamisa havatombotituma zvamunoona tichita zvese izvi. Havana kana chavanombotituma kana kuti titi pamwe tingonguva tine mashoko okuti pamwe vane zvavanotaura kwatiri hapana. But wega unongotarisa kuri kuenda mhepo nokuona chete kuti nyika iri kuda zvipi, chii chatingaitira nyika kana kuti nyika iri kuita sei. Vachivenga vanotongoziva kuti vachinogurei mutsigiri wangu chete vachamisa. So ndinotoziva kuti vachongo vachamisa. Vanongoziva kuti vachinogurei sapota yangu, vanongoziva kuti vachinogurei inhengo yedu. Even vatungamiriri variko vanongoziva izvozvo. Zvimwe zvinozoitwa nana Chinogurei izvi handezvavo paground apa, hazvinei nevatungamiriri vari kumusoro kuba izvi. Ani mazviona, but zvatinenge tichitaita izvozvo izvo hazvirevi kuti vatungamiriri havazvizive kana kuti havazvioni kana kuti hazvivafadzi. Zvinotovafadza. Ani mazviona, because tinenge takatochibata kuti dzvii paground ipapa apa nepamedia apa. Kuti dzvii kudzvanya zvokuti munhu anoti pu chaiko chaiko kudzvanya. Svika muzanu peva ati pu munhu wezano, kana kuti mutsigiri wavachivenga ati pu, kana muG40 ani muri kupaona. Saka vakomana ava takavadzvanya kuti ndi pakona. Vakambozama kuda kuti tiendeutsa, kuda kuti timobiliza, kuda kuzama kuti titeedzere nekuvatevera. Ngatera pwere idzodzi mupolitics inopenga here. Sikunaitira zvakomana zviri kuna matsotsi aya ari kushanda nezita ravachivenga nana Gezava. Mapenzi matsotsi aya zvimbavha izvi zvakaswera zvaakunetsana zvitukana zvinonyadzisira pamberi pevanhu kurwira mari yanyoka yemabhuni yevanhu vaifinanza. Chimwe chibuda chiri mubhawa, chimwe chibuda chiri kwakati, chimwe chikati kutomwa bhaibhodhoro doro. Ivo vanosara vakando vaiti kumwa doro. Nhasi uno ndovadzoka futi paground vanhu vakanga vachizuro nehope. Ndo vakupanana maaudio nana mudzingwa. Isu hatisapoti ZANU PF, tikati kusapota revolution, tiri kusapota chido nemuono wevana veZimbabwe, because hatina kutanga kusapota revolution nhasi kaizvo. Naye totanga kusapota nhasi nekuti kwai vana mudzingwa vapaground, vana Saruwaka vari paground, vana Stole vakanyuka mai manje apa. Saruwaka atobudawo mundima ichi group ichi. Saruwaka akangonyukawo futi nyoka yemabhuni asisipo. Hatitumwi nana Saruwaka isu murevolution kana kutungamirwa nana Saruwaka. Chii chinonzi Saruwaka munhu ningiri murevolution? Kana kutotya kana kuti kwai Jigeza Junior chii? Wana marabuwo zvavo vari kutotsvagawo sadzawo, vari kutofonerawo vanana Chiwenga kuti tikutsigirai kuno tikugadzira ground. Vari kutotumwawo nevamwe vanhu vakomana G40 vanhu vakasiyana siyana. Hatina madhiri akadhakwa kudaro isu. Hatina madhiri akadhakwa kudaro isu. Kana tichitsigira revolution, tiri kutsigira muono wakageza, muono waChiwenga. Although munhu anga ari akaipa kana kuti munhu anga akashata kana kuti munhu anga achita basa rakashata, but muono wake ndo watinotsigira. Tinozviziva. Vanhu vanofunga kuti Chinogurei kana vakatsigira vaChiwenga havasi kuziva kuti vaChiwenga vakatokonzeresa zvakawanda munyika. Kana tozviziva serekende, saka chigara chitozvitaura. But pane pekuti pachona unozoona kuti munhu kana ukamuwenga kana ukamutsamwira unosvika kupi? Tototadza kurwira nyika yacho kana kuti tiri kuwengana, tiri kurwisana. Munhu anogona kutema munhu nedemoka, but nenyaya yekuwengana, nenyaya yekuita seka munorangwidzana musha wese mukatadza kuri pangozi. But ngozi ichikupedzai mese haipedzi munhu auraya. Munhu auraya unogona kutozofa achembera anochera musoro. Saka ngozi yatina mai manjana yakakonzereswa navaChiwenga ivava. But tese tinofanira kubatana kuiripa ngozi yacho iyoyo. Ndo zvinhu zvakanaka izvozvo. Isu tinofanira kubatana kuiripa chete ngozi iyoyo. Kotodini? Mwana wedu mumusha akapara, ndibaba wedu wakapara. Vachifunga kuti vari kugona. Pamazuva acho iwayo vakanga vachitoita njuga nenyika, vachitopembera kuti vabuda machena, vachigadzana nana ID, vachigadzana nana Chiwenga nana Nhingirikini, vachiita sei. Vakafuratira vana veZimbabwe, vakadadira vana veZimbabwe, vakatukirira vana veZimbabwe, vakanyomba vana veZimbabwe. Vakanyomba, vakatukirira, vakaita sei. Vakashishitidzira vanhu vaChiwenga vachifamba mustreet. Vakafamba mustreet vachitaura kuti maopposition mese tichakupedzai sekunge mapete. Chakupedzai semapete. Ma-election a 2023 apa waitaura vaChiwenga nemuromo wavo.
Nhasi unoona mudzinga wa turi kusapota tiwanhu kwavo paground ona mudzinga twakutaura futi the same kuti kwai Chiwenga Chamisa unofanira kuti umborohwa, unofanira kuti umbotswanya tswanya, unofanira kuti usvinure. The same iye vachona uyu Chiwenga ndiyo kutaura kuti Chiwenga ndiyo kutaura kuti nyika inei tisi takaibvuta kubva mumaoko aMnangagwa, hamusiri mimi povo. Ndiye wakupfugama achiti Murambwe 2018 paya vachikambena Murambwe tichakuchengetedzai, hamufe makabviswa ipapa kusvikira madhonga amera nyanga mapedza basa renyu. Ko ndiri kunyeba hapana asingazive here vhidhiyo yacho yakaiswa naChiwenga makore acho? Kana muchiri ndiri kunyeba shuwa hamuizive here maZimbabwe vhidhiyo yaChiwenga idaro? Hamuizive here vhidhiyo yaChiwenga achitaura chakupedzai semapete pauraiwa mukomana mumusapota yaChamisa kukwekoko inonzi Mborei Ncube? Asi takaona vanhu vashuwa vachipedzwa zveshuwa vanhu vakapera kufa after ndikini Chiwenga ataura izvozvo vanhu vakapera kufa. Saka pane bekunzi kwai nekuti munhu ndi general saka hazvitaurwe. Pane general ndi former general aripo mai ndi Valerius Banda. Kana nyembe dzakatokumuka akomana chasara kukumuka futi vice president iwowo nezvavari kuita izvo zvavari kuita izvo. Oti vamwe vanhu tiri kutambura mustreet tichiwarwira tichitaura zita rake tichikambira vanhu vari kutambura mani kurwira Chiwenga mani. But Chiwenga wacho havhunduki hatirimuki. Tiri kutukana naTemba Muriswawa kureva kuti tiri kusapota revolution. But havhunduki habudi pachena haitisi iko zvinezvi kumauto kwese kuri kusoswa kwese. Saka anoziita simba wacho ndiani? Youth ichazomubatsira kurwisa. Women's league here. Chi maovheta acho ane simba here kuvakomana vechiuto? Hapana, maovheta acho ari divided. Saka patinotarisira simba isusu kana kuti shanduko kubva kumauto kwavo. Masupporters acho kuzanu Chiwenga haana support. Kuopposition Chiwenga haana support. Opposition iri kutotera revolution iyoyi ikangonzi yadarika ipapa kuti zvadhakwa izvi. Unoita rombe murume anonzi Chiwenga uya kusekwa nenyika uya because nhamo yawanikwa nevana veZimbabwe kusvika pari zvino izvi. Varume hatiri kunyeperai. Tingataura zvimwe zvinhu tikapolishana tikaita sei nhamo yasviswa palevel ratiri nhasi uno ika kubva Mugabe aenda yakakonzereswa naChiwenga nemageneral mamwe akanga aina waya. Zvinenge zvinei munoona zvinonetsa varume vakaita utsinye vachitora nyika kuisa mumaoko aMnangagwa yakazovaja ndiwo futi ndiwo vakapera kuuraiwa futi mageneral acho akapera kuurawa futi. Vaonoona kuti varume vechiuta vakapusa maningi iko zvino vari kupuwa mari nemotikari vachapedzwa futi ikaingopera hondo revolution nenyaya iyi ngazvikuti zvavari kudaka vana idhi zvaita izvi. Vazhinji vacho vamwe mazita vakatotipa kudhara uchiuta uko anopedzwa ngembudzi kuchiiswa vanhu vari kudikanwa chaivo pedzisira mwana waMnangagwa atova general. Ende vakapusa sereki vamwe vacho anoenda kuchikoro kavo vamwe vacho chiuto hazvide kuti munhu aenda kuchikoro vamwe vangonzika vabuda nemangani grade 7 utoenda kuchiuto vabuda nemangani 4. Saka ndo dambudziko riripo ratiri kuedza kutaura varume kuti dambudziko riripo nderekuti zvino Chiwenga wacho uri kusiya mauto ese ari kukavharwa, maovheti ese ari kubharabharwa ari kuvharwa. Zvino paground pacho hapana iye wakagonyerera kuti zii hondo ese ichiitika vanhu vachimurwira so kana kupfakanyika apfakanyike. Unotoonekwa akatomira naidhi wacho. Geza vakanyarara mhene kuti chiri kurongwa chikungunde chiri kurongwa chacho ndechipi because mai manje anaya SADC it's obvious kuti inosapota ZANU. Saka ndekupi kwacho nzira dzacho dzese unotsvaka pane pamwe kuti vanhu tiri kutoshaya tinenge tichitsvagurudza sokutsvaga kuti tinyatse kutsvaga kuona kuti akomanaka. Saka nzira yacho chaiyo iri kunzi iyi ndiyo nzira yacho chaiyo ichi inganzi iyi ndiyo nzira inoti Chiwenga uri kufunga kusunungura nyika nenzira ichi kubvisa mumaoko memunhu awakapa kana kuti kwawakaisa nyika. Vanhu vachashandisa kana kuti vanhu vachanhingina vacho ndevapi? Vakomana vari paground vakutanga kutukirira Chamisa, vakutanga kukanda matombo kutorwisa. Vamwe vakutoti Chiwenga ngapo 2 terms dzake. Vanhu vakajaira kakujaidzwa vakomana veZANU vakanga vajaidzwa kakuja zvemahara. Ndotumbwa akatwairwa vanhu mumamisha uko nokunyimwa tichinyima vanhu mbeu tichitora mbeu dzevanhu. Ndoti vakapara ngozi katozhinji kwacho zvimupengo zvizhinji zvakapera ngozi kumamisha uko. Unotukirira Chamisa
Chamisa usina kana zera naye unotungira Chamisa president wenyika akawina ma election akavhotirwa akawina ma election unosupporta iwe kuti kombe Chamisa na Chiwenga asati ambovoterwa asati ambokwidza kana kuti azikane kuti achawina ere ma election acho nyika ndiye Chiwenga ere nyika yeZimbabwe inotoita kuti tsimasi Chiwenga uchafana kutonga usati wakomana kana mukarota muchitaura na muri kuzanu PF muchifurirana muchita zvamunenge muchita ikoko muda kutora Chiwenga kuda kumfananidza na Chamisa Chiwenga is a retired general yes understand ndinozvinzwisisa and akaita best job or a good job yes Chiwenga is a vice president tinozviziva zvese izvozvo but is a vice president tinozviziva and vice president ka hauiswika nevanhu kana kuvhoterwa vice president unonominatwa mubato riri kutonga racho iroro vanotsvagana vosarudzana then poiswa vice president but president haanominatwa nebato unosarudzwa nevanhu even ari baba kubato kwake ari mukuru kubato kwake but kuti atonge nyika unosarudzwa nevanhu handizivi kuti Chiwenga wacho nawe unotaka kutaura here musati maona kuti vanhu vasarudza sei asi munoda kurowa vanhu mugodzi futi zvakaita 2007 asi muchaita zvekurowa vanhu nomupini vanhu nemasviniro avaita ava nemangwariro avaita ava vari kuziva ava kuti vanhu vada kudzosera muzano futi inova ndo yatipa kukanga waya kudai so Chiwenga ngavabise nyika mumaoko maakaisa haana kutumwa nevanhu kuisa mumaoko mamunangagwa mazuva acho kanga vasingatauriki navava vaitutyaira varume ava komana vachivhaira zvokuti Duma General aya vakataura kuti Murambwi hakuna anambokubisai tichakusapotai kusvika mapedza basa amene kuti apedza here basa racho vakuda kumurwisa amene kuti vapedza here basa vakuda kutaura zvina nebasa rese zvigaro zvavakanga vakapromisana muzanu PF zviya zvakuita sekuti Chiwenga akapromiswa chigaro nenyika zvekuzano ndezvekuzano nyika zvenyika ndezvenyika vanhu havazvizivi zvinhu izvozvo izvo saka ndiri kutenda zvikuru vazvita president kana achibva kuopposition unosarudzwa nebato nenyika president kana achibva kuningirikini kunonzi kuchiko achibva kuruling party unosarudzwa nenyika haikona vanhu kuita zvekukambena magrupu machanel kuita zvekukambena Mwari vatibatsire sorry maningi sorry maningi I'm very sorry ndoda kuti nditaure mashoko aya ipapo ndo pakrashana ndo pakonzeresa kuti vana mudzingwa vatsemure revolution ipapo vana Saruwaka chirevolution chavari kutora chaicho chabvaruka vanhu vadunyuriwa vanhu vatsamwa haungatuki president akakutaura kuti mukatuka Chamisa mabata magetsi warume wanzi matuka Chamisa mabata magetsi zvino hameno tiona tikoita mupengo kuti mune musikatutsure here kutionesa nekutiudza iko zvinezvi vanhu vatobatikana so vakutoona chimiro cherevolution chachona kuti muri kubatanidza vanhu here kana uchiti munotuka president wamwe vanhu muchitungamidza president wenyu munorumbidza imimi saka muri kubatanidza vanhu here irevolution rudzii nyika yese mai manje chakatarisa bana Chamisa kana matuka Chamisa uchiminzi maparadzana nenyika yese mapisana nenyika yese mukaona wana chisapota revolution mototi vanhu masapota achiwenga yese ezano ndopa mairasa manje wakomana ndopa mairasa kana manga muri wana mufundisi matadza chipasta chenyu manje kuparidza makukoniwa mafeila basa matokanganisa basa rari kutaura geza nebasa rari kutaura ningirikini na Chiwenga matori kanganisa zvachose because mapa vanhu mbiriso marundutsa vanhu matsamwisa vanhu muzive chinonzi kuparidza basa renyu ndiri kutsvaga mari chete nyeba unge munoda kukambena kuti muningirire revolution muchitsvaga mari chabasa rekujuruja vanhu makajuruja mari yakawanda sireke panhau yanyika yemabhunu aripi nasuno makambudisa ndakufurira kuti kwai kupusha Chiwenga Chamisa muchitadza kubudisa nyika yemabhunu mujeri mozogona kubudisa geza aripi mai manjani taura zvisina nebasa rese mafuka Chamisa wacho akapusa maningi angashandiswe nemipwere zvadzo imi vamwe wacho nekuchikoro kwacho hamuna kutoenda otherwise tiri madofo tori nani vamwe wacho nekuchikoro kwacho otherwise hamuna kutoenda kufanana naChamisa wacho politics dzacho hamutozivi kufanana naChamisa and experience Chamisa akabvira kare kana kurohwa kuri kuti wanzwa kurohwa ungamudzidzisa Chamisa kurohwa musoro nasuno Chamisa akarohwa misoro nomusoro panguva yatsvangira ipaya akaposwa nemabara 2023 apa achiposwa nemabara nguva yatsvangira iya vachirohwa musuchu vachipinda muzvipatara nanatsvangira taura iwe nhasi uno nokuti wakura wakugona kumisa vasikana kuti kwai putseki man